Kambarami Ngonidzashe Chihowa. Saka tiri pano nesuno tanga chinokumbirati baba mutitire mutoro wemisa wekunyaradzana nemhuri. Mananera mwe mtswene amen tenzi ngave nemi ngave nemweya wenyu azoya tendere vadiwa taungana pazuva nasi kuti tizoona matera
hama yedu Farai David. Tichimukumbirira kuna ivo Mwari vakamusarudza nenzira inoshamisa, nenzira yorubhabhatidzo, vakazomudaidzazve nenzira yorufu inova inorwadza isu vapenyu, tichikumbira kuti Mweya Mutsvene atinyaradze, Mweya Mutsvene azadzise matiri mwoyo inotsva nechido chokudokwairira kuva pamwe nokubatana naye Kristu tenzi wedu. Naizvo rikodzero pira misa Sunday yanhasi ngatage nokurangarira matadzo edu tigoapfidza. Ngaribvume kuti takatadza tichiti ndinobvuma pane Mwari Baba Mutamasimba Ose napane hama dzangu kuti ndakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nomukuzemburira. Zvose izvi mhosva yangu huru. Naizvozvo ndinokumbirai Maria mubereko nemivangeri navasande vose nemiwo hama dzangu kuti muteerere kuna Mwari Baba wedu. Mwari Namasimba Ose tiitire utsitsi, tiregere matadzo edu muzosvitsa upenyu husingaperi. Amen. Matei. Mwari Namasimba Ose kuti tinzi vatenderi vane zita ndimi, kuti tinzi varurami ndimi, nokuti makatinonora nokutifira nokumuka kwakaita mwana wenyu Yesu Kristu. Farai David mwana wenyu aiva mutenderi, aitendera kuti vafi vachamuka sezvakaita Yesu Kristu. Tinokumbira kuti mumugamuchire achizogara nemi muupenyu husingaperi. Amen. Inzwai chiverengo chekutanga chinobva kuna vaRoma. Hama dzangu, hakuna kana nomumwe wedu anozviraramira omene, hakunawo anozvifira omene. Nokuti kana tichirarama, tinoraramira mambo. Kana tichifa, tinofira mambo. Naizvozvo, kana dai tichirarama, kana kufa, tiri vanhu vamambo. Izvi ndizvo wani zvakafira maKristu, akazozvimukirawo muvafi kuti ave mambo wavakafa navapenyu. Ndinodaro nokuti tose tichazogadzwa dare raMwari, sezvakanyorwa zvichinzi. Mambo anoti, sokururama kwandinoita,
ibvi riri rose richandipfugamira, uye rurimi rwuri rwose ruchatunhidza Mwari. Onai kamumwe nomwe wedu achazozvidavirira pana Mwari. Shoko raMwari. Inzwai shoko rakanaka rakanyorwa naYohane. Nomziyo Yesu akataurira vana achiti, chipi nechipi chandinopiwa naBaba chichauya kwandiri, nouyo anenge achiuya kwandiri handitongomurasira kunze, nokuti zvandakaburukira ndichibva kudenga hakusiri kuzoita kuda kwangu pachangu, asi kuzoita kuda kwanyakundituma. Kuda kwandanyakundituma ndokuku, kuti ndisarasi nomumwe chete wavo vose vaakanditurira, asi kuti ndivamutse vose nezuva remedziso. Eka kuda kwaBaba vangu ndokuku, kuti ani nani anoona Mwanakomana achimutendera awane upenyu husingaperi, uyewo kuti ini ndimumutse nezuva remedziso. Shoko rakanaka raTenzi. Amadzadiwa, Pauro achinyora kuvaRoma mutsamba yake anotiyeuchidza achiti, hama dzangu, hakuna kana nomumwe wedu anozviraramira omene. Uye hakunawo anozvifira omene, nokuti kana tichirarama tinoraramira mambo, kana tichifa tinofira mambo. Mazwi aPauro akadzama kwazvo, ende mazwi akakosha, mazwi anofanirwa kugara achitiyeuchidza nezvechiitiko chinonzi rufu. Rufu, hama dzadiwa, tikarutarisa nhoroondo yarwo nokuuya kwarwo panyika, Mwari haana kumbosika rufu, kwete. Mwari haana kusika rufu. Chakasaka kuti rufu rwuvepo chii? Rutadzo. Rutadzo ndo rwakasakisa kuti pasi pano pazive rufu. Dai vanhu vasina kutadza, tingadai tisina rufu. If you want to understand that better, munoverenga kuna Genesis. Because God gives an instruction to the first parents, Adam and Eve, do not touch this
fruit of this tree under the pain of death. Kuroti mukangozviita izvozvo rufu rundobva rwatonoka ndobva rwauya rwatogara pakati pedu ndorubva rafunya chisero. Asi nokuuya kwaKristu tinotanga kunzwisisa zvezvoupenyu in a different light. Yesu Kristo akakunda rufu nokuda kworufu rwake. Yesu Kristo akakunda rufu pamusana porufu rwake. Now zvakaitwa apa ndezvekuti the burden lies in our choices. Zvatinosarudza pakurarama panyika pano. Pauro ataura kuti hapana anozviraramira nokwake oga. Zvese zvatinorarama kana kufa tiri vanhu vamambo. What does that mean? It means we must strive panyika pano kuti tiratidzewo noudiki hwedu nenzira dzatinogona kuti vanhu vaone Kristu pakurarama kwedu. Indofunga Farai handingatauri nezvake, manoziva nezvake ndowangagone kutaura. Asi ndoda kutaura pamusana pechitendero. Ukaona ukasvika pakufa uri muna Kristu, uchiri kutendera Kristu, it says a lot about yourself. Nekuti vakawanda vakagamuchira chitendero vakachirasa, vakachisiya, vamwe vanochisiya pamusana pevanhu vavanosangana navo muupenyu hwavo, ovharegera kuenda kuchechi nekuti kuchechi kunoenda vanhu vakaita saivavo. Then panotanga kuita dambudziko ipapo nekuti takuraramira vamwe vanhu hatisi kuraramira Kristu. Asi kana tichiungana tichirangarira nokunamatira vanhu vakaita saFarai, tinorangaridzwa isu kuti pokupedza upenyu hwedu ngautisvitse tiri pakubatana naKristu. Upenyu hwedu ngautisvitse pakadai tiri pamwe naKristu. Nekuti zvechokwadi mukurarama kwatinoita panyika pano tinotora dzimwe nzira, tinofambawo nedzimwe nzira. Dzimwe nguri vamwe vanhu vanogona kusaona kufamba kwedu nedzimwe nzira nekuti pane zvinhu zvatinoita zvakawanda zviri mumwoyo yedu zvisingaonekwi nevanhu. Ndo zvakagona kuvanzwa naMwari zviri muchipfuwa chavanhu kuti vanhu vasazvione. Asi dzimwe nguva tinogona kuburitsa zviri mumwoyo medu tozviratidza pavanhu, tozviisa pachena nokuda kwemashoko edu, nokuda kwezviito zvedu. Izvozvo ndo zvinhu zvinoita kuti tiratidze kuti tichiri kufamba pamwe naKristu here kana kuti ane dzimwe nzira dzatinotora. Vavariro yedu hama dzadiwa ndeyekuti tife takabatana pamwe naKristu, tiri pamwe naKristu. Zveupenyu hwedu hwapanyika pano zvine mutoro yazvo, zvine miedzo yazvo yatinotakura, yatinosangana nayo as we journey along. But we must strive kazviwe pakati pemwoyo yedu kuti tife tiri muna Kristu. Nekuti ndo zvaataura Kristu kuti hanzi handizomborasi chipi nechipi chakapiwa kwandiri. Yesu Kristu, when he says these words, difference, hanofanana nesu. Hanofanana nesu. It's to make promises that we don't keep. We tell people of a lot of things that we're going to do for them, and sometimes we fail to fulfill those promises. As Yesu Kristu enzwe, Yesu Kristu achiti chipi nechipi chinouya kwandiri ndakapiwa naBaba, handisi kuzorasira kunze. If we can say that, what do you think has happened kuna Farai? He's in heaven. It's fulfilled. Nekuti akafa achitendera. Akafa achitendera muna Kristu. Nekuti akagamuchira kutendera ikoko. Isu vapenyu tinogara tichidraw my lessons from those vanofa pamberi pedu, vanotitangira kufa. They are a great lesson. Hanzi nemumwe umutauri achiti, there are people in this world who live as if they will never die, and they will die as if they never lived. Ndo zvataurwa naPauro, nomashoko aPauro chaiwo, kuti kana tichirarama panyika pano, we must remember why we are here. We must remember, especially for all of us who have been baptized, we have accepted the gift of faith. Baptism brings us to accept the gift of faith. And chitendere chocho ndicho chitsidzo chedu choupenyu usingaperi. We will journey in this world tichitambudzwa
nemiedzo, tichitambura norutadzo, asi chitendero chedu ngachitisvitse panguva kazhinji pekuti tinoda kupfitsa matadzo edu. Nekuti aripo kare anoregerera matadzo, iye Kristo pachake, kuburikidzira masakaramende ake, anotiwanisa mukana wekuti tiite journey in the faith. Nekuti ndiye akazvipa kwatiri murupenyu rwake, akada kuti isu tivadzaniswe naye, tivadzaniswe naBaba, tive vana vemhuri imwe chete vanorarama murupenyu irworwo rwaakatipa, rwaakatiwanira kuburikidza nokufa nokumuka kwake. This is our hope difference. Jesus is our hope. Yes, muri yo kwa Kambarami, kufirwa haisi nyore. Hapana angati ina I am okay with it. Ansanda sangana naye munhu anoti I am okay with that. And it is not okay. Should never be okay. Because in death there is a great separation. And the pain is separation. When a person that we have loved for all our life departs from us, they take a big chunk of ourselves. Vanenda ne a big piece yedu yavanenda nayo yatakagoverana navo. Ndo kurwadziwa kwokuti hatigoni kutsanangurira munhu kuti naidei mambonzwa ndambokubatisaiwo marwadzo angu andinosangana nawo, hatigoni kuvapa munhu iwayo. Kunyange vanhu vakauye vakatinyaradza, ndo zvoga zvatinogagone kuita tichitsidzirana kuti chamuka pamwe naKristu. But it is a cross that we must bear. Ndo chipiyaniso, hapana watingachipe. We have been given, we receive, we only pray for strength. Saka Yesu tinoungana pamwe chete nemi tichikumbira kuti Mwari vakupe simba. Mweya Mutsvene ende ngakunyaradze. Isedu mashoko anogona kugumira panzira, asi mashoko makuru enyaradzo ndo rumbo rwaYesu Kristu ari pachipiyaniso paakati zvaenzana. Akatambanudza maoko ake akati zvaenzana. Zvaenzana is runyoro rwelanguage, original language Greek, inotiyo tetelestai. Tetelestai rakava izwi raishandiswa kuma council offices. Kwaienda vanhu kunobhadhara mitero yavo. So waiti ukapirwa risiti rwako rukanga ruine chitambi chakanzi tetelestai, it means you have paid in full. Hausisina chikwereti. It means hausisina chikwereti, zvabhadharwa zvizere. Hapachina waunoti ndine chikwereti naye, kuri kuti zvako zvese zvaenzana, zvaripwa. Hakuna umwe muripo uchabhadharwa pamusoro pemuripo wabhadharwa kare. So what does that mean to all of us who believe in God? It means we do not owe anyone anything. Kunyange diabori haana simba nesu. Nekuti Yesu Kristu akaripa ngava, akaripa mhosva dzedu, ari pachipiyaniso. Imi mumhuri makatozviwanira murevereri, nekuti ndiye ari pedyo naKristu. David becomes your first saint. Nyangwe asina kugadzwa semagadzirwa nto vasande vose nechurch, he is immediate to you. Tangai muchitaura naye nguva nenguva. When you feel sometimes you have nowhere to go, you have no one to talk to him. Ari mumbiri ya Mwari, ari kugara mumbiri ya iye Mwari pachake, akatsidzira nomuromo wake kuti handina wandinorasira kunze, ani nani anouya kwandiri achinditendera ndichamugamuchira. He's been received in glory. So speak to him as you have always done. Ngazvisagumira pakuti haasisiri panyika pano. Hanzi vanofa kana tichinge tavakanganwa. But they live on in the memory. My memories iwayo achipo cha Mwari chakapa kuvanhu.
takasiyana nemhuka. Kana maimboona machannels emhuka, mhuka dzesango dzinoti idzo pane padzinoenda unonwa mvura paya. Shumba ikabata mhuka yayo, dzimwe dzese dzinotiza. But do you know what? After a few hours, dzinodzoka pa same place, pafira imwe yadzo. Why? Because God has not given them the gift of memory. Because if they remember always kuti apa pafira mumwe wedu pano, dzinofane nzara, because they are always running away from that situation. Asi Mwari akatipa isu a gift of memory. Tinodzora ndangariro. Kune dzimwe dzakanaka, kune dzimwe dzinotikanganisa pautano nepaupenyu hwedu. But in these good memories we must keep, because those memories will bring us together. Ndosaka patinonamata tichiti chisusu takabatana pamwe navasandi. That's communion with the saints. And if you read the scriptures, they will tell you who are the saints. Those vose vakageza hanzu dzavo neropa rewayani, vakageza mijivha yavo neropa raIesu Kristu. And the word saint had come to be used kubva kudhara kureva ani nani anotendera muna Kristu. They became the saints. And it's the community of the saints. And we are the community of the saints. Remembering one thing: every sinner has a future, and every saint has a past. We live in hope of the resurrection, and that is what we pray for today. Tichinamatira zvikurusa iye David kuti Mwari wetsitsi, Mwari wengoni, vamuzarurire denga apinde afare navakarurama vose, uye awedzere kunyaradzwa kwehama neshamwari dzaDavid, nechitsidzo chorupenyu rusingaperi rwakatsidzirwa kuna vose vanotendera muna Kristu. That you begin to see in him the saint of God. Nokuti mushure morufu hamusisina rutadzo, mushure mokufa hakusisina rutadzo. Kunyange tikamira pakurango, tinorangarira kuti murangi wedu ndi Mwari ane tsitsi. Wongo anotitongera zvichienderana nezviito zvedu. As we must remember that we are standing before a just judge, a merciful judge. Iye Mwari pachake ndiwe tsitsi, ndiwe rudo, ndiwe rugare. If we ourselves can forgive one another, kwa iye Mwari akadzidzisa kuti when you forgive 77 times, achazoregerera zvakadi isu vana vake vaanodisa, vaanofarira. So we remember in him kuti Mwari vangomuregerera, vamuwanise zororo risingaperi rakatsidzirwa kune vanotenda. Hama dzadiwa, ngatise zvichemo zvedu kuna Mwari tichikumberera zvikuru hama dzedu dzakatisiya navakafa vose vari munzvimbo yokurangwa. Mwari Baba vedu, batsiraiwo hama dzedu, vabvisei murima nomukutambudzika kuti vasvike kwamuri. Tinzwewo mambo, tinokumbira kuti mutinzwe. vanzwirewo tsitsi muvaregererewo matadzo avo, muvatore vachizogara nemi mumambo hwenyu, tigozofarawo navo isu nerimwe zuva kwakareko. Tinzwewo mambo, tinokumbira kuti mutinzwe. Tinokutetererai Baba kuti muvaise kuna vamwe vavo, kuvasande navose variko kudenga kwamuri. Tinzwewo mambo, tinokumbira kuti mutinzwe. Ipaiwo rugare rwenyu kuvanhu vose vapenyu navakafa. Tinzwewo mambo, tinokumbira kuti mutinzwe. Wedzera mukumbirei kuna Mwari. Vazarurireyo denga, Vazarurireyo
tinoisawo mhuri yose panguva ino, tichikumbirawo kuti basa rose riri kuitwa rifambe zvakanaka Mwari, kunyaradzwa kwemhuri uyezve kukomborerwa kwaFarai David panzira yaari kufamba achisangana namambo wedu Yesu Kristu. Tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Mwari Baba muchiri pano pasi, makasiya matipa mazwi assurance pamakati muchafanira kutungamira kana uyo imba yemumwe nemumwe kana chinge yapera chazinge muchitidaidza. Naizvozvo Jehovha tinotenda kuti imba yaFarai yange yaredi, saka mazuva mudaidza kuti azogara kuupenyu husingaperi. Tinzwewo Mwari. Tinokumbira kuti mutinzwe. Vatambire ivo vamire pedyo nechipiyaniso vachingisei vave nechivimbo nokutenda vagovimbika kwamuri Baba. Namo ndezviedzo zvoupenyu vazvipire pamuchinjikwa. Tinokumbira kuti mutinzwe. Mwari Baba, tinouya padara renyu madoka ano, tichiuya tichikutetererai nechitendero chatinoona pamusha pano. Mai Kambarami, Baba Kambarami Vamatora, vatinoshanda navo mukati mesangano renyu. Nhasi chivayeukai nekukudokwairai kwavanokuitai. Tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Chipiyaniso chenyu chamakatakura chirerutse kutongwa kwake hama yedu iyo. Tinzwewo mambo. Mwari Baba, ndinouya pasi pechigaro chenyu masikati ano, ndoda kukutendai nechipo cheupenyu, ndoda kukutendai neungano iri pano, ndoda kukutendai nekuropafadza kwamaita tsoka dzakambira, ndoda kutenda nechipo chaDavid Farai Kambarami uyo wamakanga makatipa, akanga achikuzivai, akanga achikuitirai. Tongoda kutenda naizvozvo. Baba pavazobva patiri, pamwe kuda pane zvaakakosa mukufamba, kuda pane zvaakakosa mukutaura, musarangarire, musamurangarire naizvozvo, asi murangarirei nekutenda kwake kwaaita kwamuri, nekufara kwaaita pano pasi, nekubatsira kwaaita vanhu pano pasi. Ndoda kuisawo zvakare Ngonidzashe Chihowa, mwana wehanzvadzi yangu yakazvipfura musi weTuesday, mumaoko enyu Jehovha, kuti ngova ione mweya wake, mukanganwire zvinyangadzo dzake nevabereki vake, amai vavo vake nababa vake, mai nababa Chihowa. Ndokwaisa panguva ino yavakadzamirwa mumaoko enyu kuti nguva ionavo muvarangarire marwadzi avo. Tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Tinokumbira kurererwa namai vedu Maria muviri kumusande tichiti kwazwai Maria nezvakasiyana mamba nemi akakomborerwa pana vakadzi akakomborerwa mwana wemuviri Yesu. Maria musanda amai vaMwari
mutevere isu vatadzi, zvino napanguva yekufa kwedu. Amen. Mambo Yesu Kristo, mambo wembiri, imi makatifira kuti muzotinunura kuhasha dzaMwari anova ndiye anotemera munhu oga oga zvakangoenzanana nezviito zvake. Donzwaiwo mikumbiro yedu iyi yatati mutisvitsirewo kuna Mwari Baba. Amen. Tikumbira kutambira simudzi maoko. Mana matatu mpiro dugamshiro na Mwari Baba bana masimba ose. Mambo Yesu Kristo tikuna Baba murenyu atikamuchirai wo muteuro watinopira kwa muri tichinamatira ama yedu Farai David. Muregererewo zvose zvaakakutadzirai agogara nemi namadzitateguru ake ose nehama dzake dzose navamwe vasande vose. Ndo zvatadi mutisvitsirewo kuna Mwari Baba. Amen. Tenzi ngave nemi. Mweya wenyu kuna Tenzi. Ngatende Mwari. Zvikwadi ngati mutendere ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvinosvitsawo kuupenyu. Mwari Baba muna masimba usina kugara nari, ndinokutendai misi yose. Ndimi makatisidzira kuti tichamuka noupenyu hutsva hwokudenga, kuti avo vanosuruvara noutya rufu vanyaradzwe nechidzidzo choupenyu usingaperi. Kuna vanoimba nemi Mambo, rufu kusandurwa chete hakusi kurova. Upenyu hwedu pano pasi ukange wagoma, tinotanga umwe utsva husingarovi kudenga.
naizvozvo Mwari Baba tinokuimbirai misi yose pamwe nengiro zvinavasande vose tichiti zvichwadimi Mwari Baba mune usando hwakakomba, usando hwose hunobva kwamuri. Tumaiwo mweya wenyu azonatsa zvatiri kupira izvi zvemuviri neropa raIesu Kristu mambo wedu. Musi wakazvipira kurufu akabata chingwa akakutendai ndokuchimedura akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirwemi. Vapedza chirariro akabatawo mukombe akatendazve ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe, uyu mukombe weropa rangu rechitenderano chitsva chisingaperi, noteurirwemi navanhu vose kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei mununuri wedu. Tinokurumbidzai mambo, imi makatifira, imi makamuka, muchazourazve. Mwari Baba, tinopira kwamuri mupira uyu wechingwa choupenyu nomukombe ruponeso. Tinopira ticheuka kutifira nokumuka kwakaita Kristu. Chekutendai maita tuve pano pamuri kuzopira mupira uyu. Tumaiwo mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muviri neropa raKristu vave vamwe chete. Tarirai papa wedu Francis nomubishopu wedu Norino navapriste nesu tose tiri pano navatenderi vesangano renyu vari pasi pose. Tipiwo tose rudo runotumba kuti tive vamwe. Tinokombererawo vana venyu vamakadaidza Farai naNgoni vakatisiya, vatambire vazogara nemi, vakaitwa nhengo yaKristu norubhabhatidzo. Takaitai kuti vazomuka muvafi sokumuka kwakaita Kristu. Zarurirewo denga vatendere vakafa vachitarisa kuzomutswa nemi, navamose vakafa vazofana nemi vachikuonai. Tenzura sisi tose tiri pano tizogara upenyu usingaperi pamwe naMaria mubereki wamai vesu Kristu Mwari mwanakomana, pamwe nomurume wavo Yosefu, pamwe navapostori venyu navamose vezvaro nezvaro vakaita kuda kwenyu, kuti tose pamwe chete tizokurumbidzai tichikupembererai tine nhengo dzaYesu Kristu mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba tine nhengo dzaKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Amen.
Muponesi wedu pachake ndiye akatirayira akadzidzisa chinamato ichi. Kudaro ngatinamate tichiti: Baba wedu muri kudenga, zita renyu ngarinamatwe, umambo hwenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe, pasi sokudenga. Tirevo nhasi kudya kwedu kwezuva, mutiregererewo zvatakakutadzirai, sokuregerera kwatinoita vakatitadzira. Musatiregere tichireva mune zvinotedza, asi mutinunure kune zvakaipa. Tinonore Baba kune zvakaipa zvose, tinzwire tsitsi kugarika murupenyu rwedu, mutibatsire nguva dzose kuna manzvenga matadzi nokunde matambudziko. Takatasvira kuve kumuponesi wedu Jesu Kristu, nokuti ndimi mambo. Ndimi samasimba munemberi nari. Mambo Yesu Kristu makati kunapostori vendu kusira rugare rupagare rwangu, rege kuringa matadzi wedu, burike chete chitendero chesangano renyu. Mupe vana varose rugare nogarisana sehama nehama yemwari nogara muchitonga kwemisi isingaperi. Rugare rwatenzi ngaruve nemi narini. Ngatipananei rugare. Wene mwari unenya kuvisa matadzo apasi, zvawawo vakakokwa kumabiko ewayana. Mambo ndikodzei kuti mupinde muneni, ingotaura izwi chete, mweya wangu unoponeswa. Maga, mwambiro wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Mwari Baba munetsitsi, tanga richinamatira hama yedu David, Farai, nangoni pamisa iyi. Matipa chingwa chenyu chedenga tikati tinokutendai. Zvino tinokumbira kuti muregererewo vana venyu matadzo avo, muvasvitse kwamuri kuupenyu husingapere. Amen. Pamusoro Baba Oshamweya nevatenderi sadiwa muna Kristu. Toda kupa kutenda nekuti kuta kwamaita pamuswere wanhasi panguva yatakaremerwa semhuri kuti taita nhamo dzabereka dzemwana nedzababa Kambarami. Saka tiri kuda kupa kutenda nerudo rwenyu kuti masiya zvese zvamunenge muchifanira kunge muchiita pane ino nguva kuti muuye kuzokuta mukoma wangu nemhuri yedu yese nekuti simbaradza nechinamato nekuteura muteuro wemisa. Tatenda zvikuru. Ngaitotamisiso wedu tikumbire chikomborero chaMwari. Tenzi ngave nemi. Ngave nemweya wenyu. Chikomborero chaMwari nemasimba ose Baba, Mwanakomana namweya mutsvene chiburukire pamuri kuchengetei zvino nemisi isingapere. Amen. Mutorodo wemisi wapera andei murudo norugare rwaKristu. Tinotenda Yesu andine simba.
Come on,